Tichitevera tsaona yemumugwagwa waSeke paHunyani Bridge, pane eyewitness apawo nhoroondo yezvaitika pane vambozamawo kuponesa vanhu vange vari mukombi vakavharirwa pasi petraki crane isati yauya. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Tsaona inotyisa yaitika muna Seke Road paHunyani Bridge apo pashaikira vanhu 17 iri kuramba ichitambudza nekushungurudza chitungwiza neZimbabwe yose. Chapupu chaona chagoverawo nyaya inotyisa yechiitiko ichi, ichitsanangura kuti pane vanhu vamboedzawo kusimudza konteina retraki iri iro ranga rakatsimbirira kombi yanga iine vanhu. Zvinonzi vaedza kusimudza konteina iri katatu, asi vakundikana sezvo konteina ranga richirema. Vachiti vachizama kusimudza vakarihaka, then chavanga vachisimudzisa choshaya simba chodzokera pasi, konteina richitowedzera kutswanya vanhu. Izvo zvawedzera kutsimbirira vanhu vanga vakavharirwa pasi, zvekuti dei crane rangouya kuzongosimudza ka1, pamwe pangadai pane vamwe vanhu vararama pa17 vashaika. Chapupu ichi chinoti dei crane yasvika nokukurumidza, upenyu hwakawanda hungadai hwaponeswa. Zvisinei nemhedzisiro, tinofanira kukudza ushingi hweavo vaisa upenyu hwavo panjodzi kuti vabatsire. A big shout out kuna DJ Ola, avo vaparadzira nhau yetsaona iyi pasocial media kuzivisa maauthorities kuti help iuye, zvakare kuti crane riuye. Kunyangwe crane ranonoka kusvika to save people's lives. ZRP has confirmed this accident. Condolences. May God comfort everyone who lost their loved ones.